Philip Maunga ndikukumbira undiudziwe kuti uchiri kundidere kana kuti auchada. Pamusoro inini ndichiri kuda. Hanzi ndichiri kuda. Nditaurawo mama nyaya yangu. Nyangu yakamira yakadai. Takanetsana nemurume muna Mei gore rapera. Tanetsana muna Mei gore rapera. Murume akaroora mumwe mukadzi. Aroora mumwe mukadzi. Murume achauya kumba. Achasapota vana. Paroora raakaroora mukadzi wake. Achinobvisirana pfuma nemukadzi wake aishanda. Pedzisira asiswa basa nenyaya yekuti akanga atora mari yekuti aroore mukadzi wake. Saka asiswa basa, mari dziye dzakuchiterwa futi kuzvinezvi nevanhu vakakwereta. Vanhu vaiva vakutera vachibatisa vachiuya kunoda kubatira nyinyi zvinhu. Iko zvinezvi zvakabatisa munda. Waakabatisa. Hatisi kuwirirana vana hasi kusapotana chaari kuunza kumba. Unogara ku? Tinogara kuBradley. Munda wakabatiwa ku? Ikoko kumba kuBradley. Vabereki vako vari? Ndina mukoma. Iwe kugara pamba ipapo? Pomurume? Iye pamba achauya? Ane imwe nguva yanomboyeka kuti atouya? Anongouya zvemafridays achibva kumasoro kwake ndopaanongouya achidongorera achidarika achienda. Anotaura newe? Kuti? Anotaura newe? Anotaura. Kana chaanotengera vana hapana? Hapana chaari kutengera vana. Vabereki vako vari? Vakashaya. Ndina mukoma. Uri kuona sei future yemwana Magariro? Vana uri kuona sei future yevana Magariro? Future inomira zvakanaka. Bozi pane zvinhu zvokuti tinogona kutonga panapa tichisiya nyaya kumashure. Tinogona kutaura zvisiri izvo tisingagadziri upenyu hwevana. Tinogona kutaura zvisiri izvo tichisisa parufu mwana. Mwana ndowako. Mukafa kumba kwenyu akafa anoshota ndiwe. Kwava vashote bozi namba yekuudhara mwana wako akatobereka. Unza point yangu. Pamwe pacho panda kuona nokunzwisisa kuti zvinhu zvinofamba sei. For the meantime hatina kana judgment kana chokutaura chakati wandei. Ngaadzokere kuti mukadzi anomuda, handiti ati mukadzi anomuda. Tombomirira mwana wakana zvopfuma usazvitaura. Vanodzoka musi wani? Musi wa14. 13. Tosangana musi wa13. Chii chaoda simudzira uro? Inini mamboine kuda kutaura patsva. Taura. Filipi ndiko kandiri chacho. Chekundibvadza ndechekuti Filipi akapanza chirangu chirwere siki. Ampa kudaro akabva abvisa mombe 5 kuroora mumwe mukadzi. Hanzvadzi ari kuchirwara serious. Filipi haana kana kubvisa kana 1 cent. Ndaenda kuchikorokoza chinopinda pasi. Hanzvadzi ari ezvonese. Paidiwa mari kwazvo kutanga akazvitakura. Anga asingakwanise kubayira injection yekuti siki ipere. Saka Filipi zvokundishungurudza takamboenda nana Mukoma isusu takasimuka mudzimba dzedu kuenda pakuwashi tichinoti vaedze kuyana. Asi Filipi ndarasi kubva ipapo nehanzvadzi yangu havana kuyana. Saka ndachikumbira umambo pamutongo waFilipi urikurwadza. Ndanzwa zvawataura asi handina kunzwa asi ndanzwa. Tosangana panext court. Wazvinzwa? Ndanzwa asi handina kunzwa. Tosangana panext court. Murega asununguke nokuti inguva yake yokuti apota achipa vana zvirwere achiita zvaanoda achingonyura vana vanhu zvakanaka vasiri vanhu. Tosangana next court musi wa13. Enda ugara wakanyarara. Mutongo unobva kuna Mwari.